Guys, ndine mufaro usingatomboiti. Makuseni ndaita video ndichitaura nezvenyaya yemwana musikana watakaposta pana papa akanungwa akashayika kuJoburg. Ndichitaura kuti mapurisa were not doing anything. Ndichitaura makuseni kuti I spoke to the police. I was speaking to the police officer. So when I spoke to the police officer, I told him that I'm from the media. Ndikamuudza kuti nyaya yakamira yakadai, but it's like a lead is there. But so far, apana chamati maunza chiri kubatika kuhama. Then the guy sounded like an old man because the way I atatichitaura naye baba vanenge baba vechikuru chaivo chaivo. Then ndikabva ndati kwavari, if you can't complete the investigation or do the investigation, can I please call the station commander kuti assign somebody on this case, or we can rather take it to another police station. So pekutanga patambotaura achitaura language yake netswana amboita a little bit anga achitaka a little bit of rudeness, but the moment I said that abva achinja tone. So akanditi, no, I'm going to do my best to make sure kuti justice is brought to book. You are going to be having answers. Akanditi, what are you kunumskana? Ndikati cousin yangu, but I am from the media. For now, as much as she's my cousin, but I am from the media. Let's work towards that way. Saka vazvatopera kaniti, no, I'll give you feedback because nditachitaura ndine namba dzake. Tachifondana pa WhatsApp. Shikanzi, no, I'll give you feedback. I promise you I'm going to work to the best of my ability. Sezvinei ndabva ndazobatwa one of the guys achinditi, mukomana yabatwa. Anditika aita hand over himself to the police. So I'm like, abatwa. Pekutanga pataura kuti abatwa, ndati asi after nshara naye baba vasimuka vakaenda unomutora mukomana uyu because arongosikama kuti ari pakati zvakangofamba zvakadai so. And maunza yaya guys, hakuna kuti unorapwa kuhospital kana wakabatwa mukunzi usina police report. And ndavaudza baba ava kuti, did you see the police report yacho yari kutaura kuti hanzi ndakabatwa mukunzi? Ndopandavabatira ipapo. There was no police report yavakaona. Then ndopananzwa kuti abatwa, aenda abatwa. Saka ndovandati, all right, that's good. Kanzi aita hand over himself to the police. Saka ndaramba ndakamirira izvozvi now hapana kuita 3 minutes. Ndabva baba vandifonera pa WhatsApp babaya. Ndobva vati mukomana yaya tasomubata. So we brought him in for questioning. I'm giving you update. Ndikati, okay, thank you. So we thank God, guys, at least the family now is going to get closure of what exactly really happened, because muna isi ukinongorewa yorowa like that. We're talking of a young girl, a young woman who had a full life ahead of her. And nangane life yake kutodaro beruku that just had the life cut short because of a narcissist, because of a jealous boyfriend, should we say because of a person who couldn't even accept rejection. Antimaona zvakadai zvinoitika animaona. So again, I am urging you guys, mimi vasikana vari mumalavu emurudo, even vana mai vakuru, you can stay with a guy for 10 years, right? And the red flags and the traits, you will be seeing them. But because pani mwana pani vana ningochoti handa zvijaira, I will handle him. Guys, you cannot change a narcissist. You cannot handle munhu ane behavior yakatodaro. Kana uchitombona tuma signs toka, it's very possibility yekuti one day it's going to get worse. Itoripo yekuti munhu anenge ane obsession yakada anogona kusvika pakuuraya chaipo chaipo andimazvona. So hazvizona kids, guys, tizonzwa kuti munhu anourawa nekuda kwezvima jealous boyfriends or stuff like this. But those things happen. But for now, I'm just very happy kuti at least munhu uyu abatwa. Animaona munhu uyu is in the custody. Whether he handed himself kuti anga amufonerwa here kunzi uya kana kuti anga angoonawo zvichinetsa ega kati let me just go and hand myself over to the police. Tiri kufara kuti munhu ave mukustody. Thank you very much, guys. Musaneta. Let's work together to bring justice and to families, to bring justice kuhama dzinenge dzasiwa pane nyaya dzakafanana neidzi. Munhu angorovi angourawa isi uko tinodzifambira. Muve neso rakanaka.